Mugore ra2004 ndakati ndapedza zvangu kunyora form 4 yangu, ndokubva sekuru hanzvadzi yamai vandaigara navo kuHarare vati ndimboenda kumusha ndinobatsira sekuru nambuya kurima nekungogarawo navo pamusha, sezvo vainge vabva zera vaive vasina munhu aivabatsirawo pamusha. Amai vangu vaive vakamitisiwa ndokubva vazoshaya, saka ini ndaive ndakudzwa nambuya nasekuru. Pandakapedzawo grade 7 ndainge ndapasa, ndopandakabva ndakumbirigwa kuti ndiende kuHarare ndinotangawo form 1 muzvikoro zvemutauni, nekuti kumusha taingofunga kuti vanhu havadzidzi, saka zvikoro zvemutauni zvinenge zvine maresources. Ndokubva ndaenda kuHarare. Ndakati ndasvika kuHarare ndaigara hangu nasekuru vangu nemudzimai wavo. Mudzimai wavo vakanga asiri munhu ari friendly. Ini senhera ndaitoziva kuti pano hapana changu, saka ndakanga ndisina maexpectations ekunyanyodiwa. Zvandaingoita ndezvekuti ndaisimuka kuseniseni ndaenda kuchikoro ndosiya ndaklina mumba ndoenda. Kana holiday yangosvika ndaibva ndaenda kumusha. Saka ndakati ndapedza kunyora form 4 ndokubva ndanzi ndidoendawo kumusha, ndokubva ndaenda. Ava mbuya vangu nasekuru vangu ndovoga vandaive ndinawo, nekuti kusaidi kwababa handina munhu wandinoziva. Ndakati ndasvika kumusha paya ndokubva ndaona umwe mukomana anonzi Tafadzo. Tafi kumba kwavo vakanga vane mashopu, kuita zvekutosangana naye kumagrosa, ndaenda kunotenga shuga. Mukomana uyu akandifarira, asi ndakangoti zvinhu zvevakomana vekumusha, ndokubva ndadzoka kumba. Ndakazoti ndaenda kuchibhorani ndokubva ndazobvunza umwe musikana wepa next door pedu kuti mukomana uyu unomuziva here? Akatonditi kumba kwavo vainge vane mombe dzakawanda. Akatonditi kumba kwavo vainge vane zvigayo, mombe dzakawanda uyezve mashopu. Vaive vari vanhu vakabudirira. Ende munongozivawo kumusha, kana uchibva kumba inenge ine mazen'e so pamusha penyu pakapendewa, zvinoratidza kuti munenge muri vanhu vakarongeka. Tafadzo uya ndakazoti ndadzokerazve kumagrosa umwe musi 2 weeks later ndobva ndasangana naye. Musi uyu akabva atoti aida kundiperekedza kumba. Ndakanzwa kutya kuti vanhu vekumba kwedu vakazoziva kuti ndainge ndafamba nemukomana. Ndakanga ndichiri mudiki, ende munongoziva kuti makore aya taisabvumidzwa zvekuita ushamwari nevakomana. Ende kumusha munongoziva upenyu hwacho, kana ukafamba nemukomana hazvitori 2 minutes zvinenge zvatosvika kuna mbuya. Ende zvakare vanhu vekumusha vanoita zviya zvekuronda tsoka. Mumusi ndakatozonzwawo mumurooro wepa next door akutonditi ndakakuona kana Tafadzo makafamba ndokubva matosvika pasi pemuti mukamira, asi namai vanhu handisina kuvaona. Ndikati mazvionepi? Vakati ndakaona matsiko ebhutsu dzako nedzaTafadzo, ende zvotoratidza kuti pasi pemuti makasvika mukamira nguva yakareba, nekuti pasi pemuti pakanga pakazara shangu. Saka mune makutoziva kuti tsoka yangu nebhutsu yandakapfeka musi uyu inodhinda so, vagodozvinanganisa. Zvinhu zvakangondishamisawo. Tafadzo akabva aratidza interest mandiri, ende gore irika 2004 tichinopinda 2005 maresults edu akanonoka kubuda zvokutozobuda kunana April kana mucharangarira. Inini by this time mombe dzadovuya kumba. Vanhu vekumba kwana Tafadzo vanga vandiratidza kundifarira zvikadorongwa kunze indaitozofanirawo kuroorwa. Koini kuHarare ndandichadzokera kunoitei ndanga ndatowanawo munhu wangu aindida. Ndiko kuroorana kwatakaita naTafadzo. Takagara mumusha umu, asi mune zvinhu zvaiitika zvaindishamisa. Chekutanga ndechekuti makanga mune mombe dzakawanda. Pamusha apa pakanga pane mombe dzakawanda, asi mombe idzi dzakanga dzisingakamiwe. Taitoita zvekutonotenga mukaka kune vamwe vane mombe dzavo. Chechipiri, mumusha umu mairema. Baba zvakare vainditarisa nerimwe ziso, asi inini ndakangozvibrusha off. Ndambotaura pekutanga, vakanga vaine mashopu akawanda. Murume wangu aisashanda. Tafadzo akanga ari mhombe kwandiri ne10 years. And it looks like vamwe vanhu vose vemuraini umu vakanga vasingadi kuroorwa naye. Ende ndotombozvibvunza kuti sei ambuya vangu nasekuru vangu vainge vasina kumbotaura anything. Pamwewo nekuti ndakanga ndiri nherera uyezve ndaivaremera, vakangodawo kuti vaite get rid of me.
Chimwe chinhu chaindinetsa ndechekuti takanga tina bamunini vedu. Bamunini ava vaingobuda masiriri, vaingomuka makuseni voenda vonogara kumashopu vachingotenderera ipapo pamashopu. Every day bamunini vaenda kumashopu, kumagirosa kuya kune mashopu ababa kana kuzvigayo. Saka mumadheizi baba ndo vanobuda naye voti tiri kuenda kuzvigayo. Vongonomusiya kuchigayo kuya apa haana zvaanenge achiita, anenge achingotenderera achingobuda masiriri. Zvinhu zvacho zvaitoshamisa. Pamusha apa life yakanga ichinakidza. Muno atezvara vangu vakanga vane vana vakomana 5, 3 vana mai guru kouya inini wechi4, then uya mukomana aibuda masiriri, then takanga tina natete 2. Wakanga uri musha mukuru. Isu sevaroora takanga tine dzimba dzedu pamusha apa. Zvinhu zvakanga zvichinakidza, uye one big happy family. Asi chakazoitika manje ndechekuti baba vakanga vachinditarisa nerimwe ziso, ende vaifarira kuti ndivape sadza. Vaifarira zvakare kugara pasi pomuti vondituma kuti ndivigirewo mvura yekumwa. Apa munongozivawo makore aya handizivi hangu zvino kana zvichiri kuitika, asi makore aya varoora taienkarejiwa kusunga mazambia. Inini chakazondinetsa manje ndechekuti nhumbu yakaramba kubata. Nhumbu yaramba kubata. Murume wangu hana musi wakakomplena. Munoziva here kuti rudo rwake zvaitoramba ruri constant. Handina kana umboona any change. Kazhinji kacho kana paita dambudziko rekushaya mbereko kunoblemewa mukadzi, hazvimbotarisiwi kuti murume. Dzimwe nguvawo tambo inenge isingasvikiri kuparafini. Asi ini naTafi takanga tisina dambudziko reparafini netambo. Zvinhu zvese zvainge zviri straight forward saSelborne Road yekuBruwer. Tafadzwa neni taive tiri bhandi nebhuruku, tsika nditsikewo. Makore akafamba mwana ndisina. Ndakapotedza madhokotera asi vaisaona dambudziko pandiri. Handina muti wandisina kumwa kuri kuzama kuti ndingabatawo muchecho mumaoko. Asi zvese izvi zvakakona ng'anga murapo achida. Rudo rwaTafi harina kudzika nekushaya mwana muwanana. Hapana chaichinja. Tafi aingondisimbisa kuti rimwe zuva tichabata mwana wedu. Ndaiti kana nguva yekutevera yasvika ndainozvivharira mutoileti ndichidzimbikana zvakanyanya kuti zvanguwo zvichaita reni. Ndaigozei kuti paita zimunzwa riri mundove, paita ane utsinye hwenyoka inoruma chaisingatyi. Shoko rakazosvika naTete, hanzvadzi yababa, kuti vaiziva chaita ndigozogona kubata mwana. Ndakafara chose kuti nhamo yangu yekunzi ngoma yainge yazopera. Tete vakanditora tikanoonana nababa, vakati solution yekushaya mbereko kwangu vaiziva. Ndakafara zvikuru nekubatikana panguva imwe chete kuti chokwadi baba vaiziva zvaizopedza dambudziko rangu, asi vaive vasarudza kunyarara kwemakore 3 ndichiitwa ngoma nemhuri yose. Baba vakati ndaifanirwa kurara navo kuti ndibate mwana. Ndakavhunduka nichinzwa mashoko aya, ndikamhanya nichibuda mukicheni naTete, asi baba vaida kundinzwa. Zvakamboitikepi kuti uri kuna baba apa uri kumwana, uri kunzungu nekunyimo? Mwana aizozvarwa anenge achinzani? Anenge ari wababa here kana kuti wemwana? Saka Tafi aizoti chii kune mwana uyu? Mwana wake here, omunin'ina wake, onditete wake? Mwana uyu aizova chii? Aizova bamunini vangu here kana mwana wangu, kana tete vangu kana kuti chii? Pfungwa iyi yakandinetsa kugamuchira mwana yangu. Tete vakanditevera vakanditsanangura kuti itsika yemusha mavo kuti tezvara vanobvisira mwana sikana anova muroora wavo bhurugwa kwakutozvara mwana. Izvi zvainzi zvaingoitika kamwe zvobva zvapera. Vakatonditi vana mai guru vaviri matangwe avo ese aivatezvara. Ndakakatyamadza nazvo. Alright, garanti yaivepo yekuti ana mai guru ava vaisazoonana nababa ndeipi? Ko kana ana banguru vasina kana mwana aripo, vakadzi vachizvariswa nababa? Ndinozviziva kuti kare imba yaiti kana ikatadza kupfuta moto kwaitsvaka bamunini, kureva kuti vaizopinda mba memukoma wavo vozvarisa mukadzi wachona. Asi kwete baba kana banguru mukoma wemurume, nekuti pamutemo zvinonzi banguru ndibaba, baba ndibaba, hapana chochinja. Asi tezvara vaiva vakaromba nezvibereko zvavaroora here, sezvo zvaizovhurika chete kana uchinge wasangana naTezvara. Ndakaudzawo tete vangu mashuru akabholiswa andainge ndasangana nawo. Tete vakandiyambira kuti ndiudze Tafi kuitira mangwana nyaya iyi isazobuda nepamwe. Tafi ndakamuudza, haana kana kuratidza kubatikana nazvo. Hezvo naime family iyi yese zvainenge yainge yakabvunzwa nemushonga naime, kusaona unhunzva tunzva uri pachena kudai. Manje baba vainge vanyangira yaona, kwete ini muroora wavo wamamoyo.
Ndakaona zvandiremera kufuga jira rimwe chete naTezvara ndikadzokera kumusha kwandakabarwa. Ndakagara makore 3 ndiri single ndikazosanganawo neumwe mustomeki. Aiwa, ndakapiwa rudo nemusoja kutochata muchato, vanhu kutotamba madhore mido chaiwo. Takaropafadzwa nevana 2. Ndakazosangana Tafadzwa mushure memakore 5 ndichitofamba nevana vangu. Akaratidza kubatikana chose. Aigobatikana nei iye aisaona huipi hwekuti Tezvara vanopinda mumachira nemuroora. Urombo hwemhando ihwohwu. Evo, ini ndakasiyana nazvo. Asi sekutaura kwandaita mumusha womairema. Asi iyoyi nyaya yekuzoti Tezvara kutogara neni nehanzvadzi yavo mukicheni kundiudza kuti vaida kurara neni, zvinoreva kuti pane zvinhu zvavaita. Zvinoreva kuti vaibata mushonga. Handina hangu information yakawanda, asi zvandakuudza izvozvi zvekuti pamusha apa pakanga pane mombe dzisingakamiwi, nana baba vanobuda masiriri, nemurume wangu akanga asingashandi, aingofanira kugara kumba kwavo, neiko kuzoda kurara neni. Zvinhu zvandakazoona kuti pamba pakanga pakaoma. Tinotenda ndipo paperera nyaya mumamarriage umu. Vanhu vari kusangana nezvizhinji zvinorema, asi hai tinotenda kana muchiuya nenyaya dzenyu ndinovimba kuti tose tiri kudzidza. Ndatenda.